Luke chapter 14. Mbona kitu tunaita bana nitaora mu chapter indakavura mu chapter. Only when you are about to read, then you realize Luke chapter 14, verse 26. Uskapa 33. Luke chapter 14, verse 26. Uskapa 33. And if any man come to me, and hate not his father, and the mother, and the wife, and the children, and the brethren, and the sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciple. And whosoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. For which of you, intending to build a tower, sitteth not down first, and counteth the cost, whether he has sufficient or enough money to finish it? Lest, after he has laid the foundation, and is not able to finish it, or that behold it begin to mock him, saying, this man began to build, and was not able to finish. Or what king, going to make war against another king, sits not down first and consulteth whether he is able with 10,000 to meet him that cometh against him with 20,000? Or else, while the other is yet a great way off, he sendeth an ambassador and desireth conditions for peace. So likewise, whosoever he be of you, that forsaketh not all that he has, he cannot be my disciple. Hallelujah. Mangwana nano watikani ndine shoko. Isikuona mwari mumwe mangu randoda kugoera neone misha kukomborere asimudzire omwe yenyu. Kana mauya kukereke, you want to be inspired, you want to be blessed, you want to be encouraged. Zino shoko la mwari rinoita izvo. Nasi izwa tatakati izwa fundraising, we will see how far we did or how far we went. This way, of course, Zuaredu rangarine challenges. Michato one zimwe si chawon. Our topic for this morning is counting the cost. Counting the cost. Ndiani wenyu asingabvunzi mubvunzo uyu kana aenda mushopo. Zvikuru muZimbabwe yedu yatapfuura makore mashomani. Gore rimwe chete. Issue yekubvunza cost. Ukakwira bhazi uchienda kumusha, mangwana pakudzoka. Wotobvunza kondakta kuti imari kuenda kwaRussia. Imari kuenda kuChinoi. Nokuti yachinja. Kana ukangofamba chifambe haudzoke. Munhu anoda kuziva cost asati atangana nechinhu. Count the cost. Zvinoishe vari kutaurawo nevadzidzi vavo. The whole lot of people vari kumuteera. They're following after him. Now, panzvimbo yokuti avati, maita zvenyu kunditevera, ndafara kuona vanhu vakawanda vakadai vachinditevera. Ari kuti, hey, regerai ndikuudzei. Kunditevera kunoda kuti munhu atange agara pasi averenge mutengo wake. Nokuti Ishe haadi vanhu vanongotevera vasingazivi zvavanoita. Zvino mangwana nanhu regai ndikupe mamwe makosti. Ishe anoda kuti mutevere. You count the cost. The first cost one has to count is the cost of being an unbeliever. The cost of being a heathen. Maizvizivawo here kuti kuva muheathen kune mutengo.
There's a price that you pay for being an unbeliever. Because the first obvious price, you have lost eternity. Munhu asingana mati, munhu asina Kristu has a lost eternity as his reward. Have you counted the cost? There is a line that is drawn by rejecting our Lord, where the call of His Spirit is lost, and you hurry along with the pleasure made throng. Have you counted? Have you counted the cost? Have you counted the cost if your soul should be lost? And you go and they go well for your own. Even now it may be that the line you have crossed. Have you counted? Have you counted the cost? So, an unbeliever, munhu asina Kristu, anofanira kuziva kuti it's costing him heaven. Uri kutopotsa denga nekurarama usina Kristu. Saka, an unbeliever must count the cost of being a heathen. Nezuro vakanga vari kumuchato, makaona vamwe vachitamba chaizvo nedoro vari munengi, handisi achifara akabata chikeni chedoro. Andakazoti nametro mufundisi, madzokorera maita mwana uyu akabata nini. Ndikati ndakamudzokora zveshuwa zvikati ndashaya kumasenyu adzosa sei. Ndaona mangu mutarisana. But unenge uri kushamisira pana vanhu. But there is a cost of being a heathen. Zvine prize izvo. Munhu achifara mugari kufara. Zvine prize. Ndaita kumani. Kana vanhu vasingadi zvinhu zvechechi, havafaniri kuinvita chechi pazvinhu zvavo. Kana munhu asingadi zvinhu zvechechi, ngaarege kukoka chechi pazvinhu zvake. Nokuti chechi ine standard yayo. Iwo une standard yako. But munhu handikoke kuti azodziratidza bhodhoro rake doro shoko. But anyway, there is a cost for that. There is always a price that you will pay for refusing, for forsaking Christ. There is going to be a price. Saka ishe vari kuti panapa dzidzai kuverenga mutengo. In everything that you do, count the cost. It's going to cost you heaven. It's going to cost you eternity. Vamwe vachienda kudenga, iwe uchienda kugehena. Vamwe vachiwana upenyu husingaperi, iwe uchinoparara. So, kana musati magamuchira Jesu, count the cost of being an unbeliever. Isai zvinhu zvenyu pasikere, itai account dzenyu. Muise magains nemalosses enyu. Muzozviona kuti what do I gain nenzira iyi? Hallelujah. Yes, there is going to be a cost. There is also a cost of following Jesus. It's why even when not Jesus, there was a cost. The Raymond Pandimata Tavering. The Mat 26. Kana munhu achida kuuya sure kwangu asingavengi baba vake namai vake nomukadzi wake nevana nemadzikoma nehanzvadzi, kunyange neupenyu hwakewo, he cannot be my disciple. Pane vamwe vanhu vanoda kutevera mambo Jesu, asi Jesu ari kuti iwewe, you cannot be my disciple. Ndazviona uri kuda kunamata,
But Shamari, you don't meet the grade. Zukai kumba. Iya woman. Andu zawani kana vachida kutora masoja, mapurisa, vanoitira mainterview kuno kumaprovinsi kwenyu hatisi. Imwe inongokuvhiringa height chaiyo. Kungosvika ungomira aiwa Zukai kumba. Height yenyu iyi hainyatsoita. Vakaita soma certificates yenyu voti mapepa enyu haanyatsoita. You don't meet the grade. Dzokerai. Ishe Jesu vari kuti vanhu vese vanonditevera, they have to meet the grade. There is a cost that you pay for following Jesus. And imwe cost ndeyekuti you may find yourself at loggerheads with your closest people. Vanhu vacho vaunodisisa chaivo chaivo. Those who are so dear to you, you may find you are crossing swords. Saka Ishe vari kuti, if it comes to a situation where you are made to choose between me and your husband, between me and your wife, between me and your sister, between me and your brother. We have seen varume vazhinji vakaroora dzimai wake zvakanaka nakavachida, but at sometimes he is forced to choose between his wife and his sister. But mambozona mozoona murume asarudza hanzvadzi yake wasiya mukadzi wake. I'm saying to marry his sister. But there is a situation now yokuti paita dambudziko apa. Vadzimai navatete havachawirirani. But uyu nokuda kwokuti this is a blood relative. Ihanzvadzi yangu iyi. Manje amai mwana. Hapana zvandingaita nokuti takakura tese, munoziva kuti kuenda kuchikoro ndiye akanga achitichengeta. Saka ona achichuza paradzana nevadzimai dzimwe dzimba dzakatowira pasi. Just because vatete vakati nemukadzi wako uyu hatipindirani. Saka kana wada kugara naye mukadzi wako uyu, woziva kuti actually, yesterday I saw an incident, Tori live. Yemurume yemukadzi wake ari kupesana naamai. So murume ari kuendawo nomukadzi wake amai vari kuendawo newo kati hapo pane nyaya but vangani vanoda. You will have to choose. Saka Ishe ari kuti even hama dzako dzepedyo idzodzo, are you prepared to choose me in place of them? If you are not, and you are not fit to be mabona, you are not fit to be my disciple. But ina handiti kuti tinamate nevanhu muno muchechi vari kunzi naShe, this one is not fit to be my disciple. This one is not fit to be my disciple. People are only good when the going is okay. But where the rubber meets the road, where people have to make a choice, inozikana kuti uyu munhu ndewa mambo Jesu. Some of us are making wrong choices. So it costs you a lot to follow Jesus. It will cost you your inner circle. It will cost you your closest relatives. But that's only when you can declare that you are fit to be the Lord's disciples. Yes. What does it cost you to be a Christian? Unoziva kunyika dzemamuslim kana munhu akati ndaamuKristu, kunzwika kuti wabhabhatidzwa muzita raJesu, ukagamuchira Jesu, ukapupurira hako kuti ndagamuchira Jesu, vanotanga kukuisolate. But kuzonzwa kuti wabhabhatidzwa sevanga vachitaura kuti vari kuenda kubaptism, because baptism is an outward declaration yezvinhu zvakaitika mukati. Kunzwa kuti wabhabhatidzwa, they can stone you to death.
They will come to you as somebody who is already dead. And Jesus is saying, yes, such a one is fit to be my disciple. Mpomana kamboyenga biography yake huku India ainzi Sadhu Sundasi akataura mashoko haya. When we have left this life, we will not have another chance of carrying the cross of Christ. When we have left this life, we will not have another chance of carrying the cross of Christ. In the same India, I see a Hindu. Kutikana wagamuchira mambo Jesu. Unotakura mchinji kwa Wakristo Yeshua. His family forsook him. They abandoned him. In fact, several attempts were made to kill him. But avana kumuraya. But unoza isheva chipota oravangu, there is my disciple. Because are not fit to be my disciple. Just watch out. You are not one of those. You are not fit to be my disciple. So it costs us a lot to follow Christ. It costs us our inner circles in terms of relationships. But it costs us our habits as well. Kana munhu wamuna Kristu pachisipa chitsva. Zvinhu zvakare zvapfuura. Tarisai zvose zvavazvitsva. Hallelujah. Yes, it's going to cost you your habits. Kana wanga wachimbotandara uri pamuzimba. But waamana waMwari manje. Hauchatandarirawo pamuzimba handiti? No, ndine ndisinganwi kungo yeah. But kana waamana waMwari wakutarisa Vakolose 3:23 inoti zvose zvamunoita. In other words, itai zvinhu zvinokudza zita raShe. Saka wakutarisa chinhu active document. Does this glorify my Lord? If it does not, I want end. But vamwe vangati naishamwari kuchakaipa ipo pachiko unongosvika wogara zvako iseti chinwa iwe ugere zvako. It's going to cost you. Nokuti waMukristu, it's going to cost you your habits. Handiti? Yes. Manje my habits, my lifestyles anonetsa kuchinja. Asi kana munhu muna Kristu, it's going to cost that individual certain habits. Nekamwe katauriro so. Mumuromo menyu murege kubuda shoko rakaora. Shoko rinodaro handiti? Because waMukristu, it's now going to cost you your language, how you communicate. Zvino kana ukaramba wakangodaro, Ishe vari kuti not fit to be my what? Not fit to be my? Yes. You don't want to be classified like that. It's going to cost you your habits. It's going to cost you your language. But it's also going to cost you your resources. Anyway, the cost of following Jesus. And finally, the cost of building a church. That's the cost of what? Yes. You should just want to count the cost. In the mean, that's all people do moon or kuvaka. And the kuvaka tower with the injura or whatever. But this person don't go to, hey, tell them no waka, Barbucher. Baskapa foundation. Lukurunga Matumba, Vaisa Semendia, Yapel. Look at that 10 years, Vagada. And when you go for hey, Asia, Baba, Vagataka Waka. Kawayak Bakuno, Bayakataka Waka, Sasuko, Yakakutanga Waka, they are Makurimanga. Each which drive, which I can go in a package, which I do by a pair. Pasaka period, do Pasaka period. As synapse in the bay. Saganus wanted Komamadi Kokusita de Boo. Zakaramba. Saka period, Pasaka period.
Yes. Ende vanhu vanongopfuura vachingotaura. Ko mufunge chakazonaka dai chakaenda nengu. But hachina kupera. Zvino imi munoda kuvaka chechi. What is it going to cost you to build? Taita fundraising handisi? Tichanzwa maresults. But Ishe Jesu vari kuti kana muchida kuita chinhu, garai pasi mukaonde muverenge mutengo. Naika Ishe havasi kuda vanhu vanongoteera vasinganzwisisi. Havasi kuda vanhu vanoti kana taakunamata hatichafunga. No, a Christian is going to be a calculative person. Munhu anotokalkuletawo zvaanoita. Kuti ndiri kufanira kudai, ndidaiwo ndisvika. Daiti akumana kana paine vanhu vakangwara munyika muno, vanhu vanoti maNigerians. Patakamboendawo kuchikoro kutesi. In fact, shamari dzangu vese vatakaenda navo maNigerians varipo nazvo. Never went back. Vakatouya vakakalkuleta zvinhu zvavo. Isi patainetseka nemaschool fees muNigerian anenge apfuura nepapa. Utomona akutofamba nelatest car ari kuenda. You are same foreign student. But because they are very calculative. Saka manje ini ndandishandira mafees. Kana ndabuda muchikoro ndomanya kuenda kubasa. Saka ndakasekwa nemumwe mukomana akashaya zita rangu akati, Zimbabwe, they send you here to work and not to go to school. Did you get that? They send you here to work and not to go to school. Why? Iye ari kuenda kuchikoro. But kana mukatarisa how they have done their things, they have calculated. Imi muchiri uko yovauko. Nanhasi you can see pane muNigerian. I hope muna Nigerian. But you can see they are very calculative. Do vakauyisa kafrezi kanonzi mabriefcase businessmen. Unenge business rakanaro asiri briefcase. Unenge akaadvertise kutengesa zvakati. Mukaenda munopinda muofisi yakati mu3rd floor mukapinda imo munongoona iye nebriefcase yake vari training you zvinhu zvaanotengesa kuti uone kuti zviri papi. Busy connecting iwewe ari kutengesera zvinhu zvina nhingi uko. Haana iye zvinhu zvacho. But anenge achazonge ndiye muridzi wezvinhu zvacho. Uyo haasi kuziva kuti customer yati very calculated. But vatikana handisi kukurudzirai kuti muite chitsotsi muupenyu. But what does it cost you to build a church? What does it cost you kuti muvake church? Makawana stand prime land mukafara. But you know what it's going to cost you? Vamwe venyu vane picture building yavari kuda kuvaka, handiti? But you know what it's going to cost you? And the last cost of being a member of City Worship Center. Do you know that it's going to cost you something to be a member at City Worship Center? Yes, it means we are going to count on you on everything. Hallelujah. Anything chinoitika pa City Worship Center, we are counting on you. So City Worship Center is going to cost you your time. It's going to cost you your energy. It's going to cost you your money. It's going to cost you your involvement, your real being. That's what it costs you to be a member. Remember, every City Worship Center, you must know what it costs you to be a member. Like, remember, every City Worship Center, munaenda Bible study, Bible study start. Remember, every City Worship Center, munaenda kumafellowship, uko isati, inani, inini ndinoenda kuservice. Service day. It's going to cost you to be a member of a City Worship Center. So, ishevari kuti garai pasi muverenge mutengo kuti zondoda kutangana nazvo izvo ndinozvikwanisa here. Kana kusiri kudaro, you may not be fit to be my disciple. You are not fit to be a member. Nine.
kutomuinga kuti maisa sure munoda kuva member hedu but you are not fit to be a member. Nokuti kana takuwana uchinwa doro uku uri kuti ndiri member yekucity worship center, vanokuziva vanoidentify city worship center nezvauri kuita, handiti? Yes. So you may not be fit to be a member. Do you know what it costs you to be a member of this church? Kana takuwana baba mane barika, then munopinda pa city worship center. You are no longer fit to be a member of city worship center. Nokuti zvamava kuti church identify wena izvozvo hazvichaita. Hallelujah. Yes. Are you fit? Saka mutombochekana fitness, right?